mutungamiri anonzi Kuanda Richard ashora dare renyu nekusauya kuti azangu watora kodzero yekunge atopana kare soamwe wese. Nyaya yaunzwa nasara pamberi penyu, nyaya ndeyekundishungurudza, kundirowa uye kundigarira magaro kumagaro angu. Yani mbodza dzako chibhito nemari dare. Inogona kudzokorera nyaya ndeyekundishungurudza. Sara nakasara naKuanda Richard. Inodzokorera nyaya ndeyekundishungurudza, kundirowa uye kundigarira kumagaro angu. Yani mbodza dzako chibhito nemari dare. Ukariro ndisara kasara kutaura kuna Richard. Taura kuti zvirikufamba sei so that tipe judgment vana kuuya kukupinda kuzokusaya kudai. Uye munoda kuripwa nechi hamuna kutaura chibva mataura kuti pamunotaura muhamazopedzera mutaura kuti munoda kuripwa nechi. Kuripwa nandifunga kuti zvinorongwa nemi. Aiwa, munotitaura imi zvamunoda zviri pamwoyo penyu kuti mukaripwa neizvozvo munogara munogutsikana. Ndanichira mombe 3. Ndo zvamunotaura. Okay. Zvachitaura inyaya yenyu nawatonyora mabhara. Chii chakaitika maikasaira pamuri. Anoita sei kuti anyore kuti aiwa anondishungurudza pakati, anondishungurudza zvakati, kana paine maexample amunoziya, mienzaniso yamunoziya, moti musi wakati kana mwedzi wakati akauya pamba pangu akaita zvakati zvakati zvakati, tiziye mashungurudzire anokuitai. Pamusoro ndoti mambo. Pamusoro imambo Makoni. Newese wari muno. Inini ndine mukwambo wangu Kuanda. Ndakange ndiri kupisa mashanga pamba pangu. Kuanda akasvika tikasvika moto. Ndainge ndakapidza mashanga. Atsika moto ndakati mwanangu unotsva. Usadaro. Iye akaramba achitsika moto uya uchibwadzima. Achibva aita 2 meters kunomira kudarizvo. Aita 2 meters idzodzo handina kuziva kuti pane zvari kufunga. Kwakubva panga akamira kuya chibhakera. Andiro chibhakera ndakadonha, handizivi kuti ndakadonha sei kana kuti ndakaita mahours mangani. Ndava pakuunganidza marara yanga iri 3. Asi pakuzoenda kwatakazoenda kuna hanzvadzi yangu takasvika iri 5 o'clock. Ndazopatika ndakarara. Ndipapo ndakaona iye ari kurowa pasi akagara akadari. Anga akagara akadari. Akati ndiri kuda kuwasvira. Ndawasvira ndobva ndawauraya. Muroyi akaendesa mukadzi wangu. Ndapatikapo ndakuona zvari kuita. Akaita katatu. Aita katatu ndakasimuka. Wakumuona iye akatsikitsira ari kurowa pasi achiita izvanga achiita. Wabva ndati nyawa ndakusvika ndiri padhuze nekugedhi. Wabva ndaridza mhere kuti riri ndakufawo. Ndiri kuda kuurawana Kuanda. Aiwa ndikuenda nayo. Apo ndakakuda pabhedhi kutiza. Ipapo akachimhanyirira ndiri muroti. Ndofunga kuti ndandaita kana kuti iye 150 meters. Kumhanya kuna ndaita kuti ndikuenda kwehanzvadzi. Nesitoro kushopu yehanzvadzi yangu kuduru. Ndandazvimba kudaro.
kwabva ndibata futi kwabva ndirowambama kwabva ndadonha futi ipapa akachiuya kwakuchindikwira pamusoro kwakuchindigarira kwakuya kwakuchindidzipa kupinza chigumo uku nekuku kuda kubatanidza guroguro iri ndakutadza kufema ndipo ruoko rwanga rwine simba kubva ndadariko kwakuchimurowa pamhino kwakubuda mutsutsu ndoakazototesa hembe yangu nehembe yake negumbo iri ndiro ndakakwara neruoko rwacho apa pakange pabva mujoini kutsikirirwa kuna ndakaitwa ndakarara ndadaro kwakuchienda kwehanzvadzi yangu kwaduri kwakuunganidzwa vanhu vese ranga riri zuva rekutambira mbeu vanhu vese mumavillages edu ese ari 6 vanga varipo kwakuchitaura nyaya yacho zvikanzi nyaya iyi ngakunonokera iona imbuya wapara ngavaende kukiriniki iya zvikanzi tikuda kuti tibate munhu aita zvirezvi kwabvaiswa chena kwakuenda kukiriniki anayo tasvika kukiriniki zvakanzi warowa mbuya wapara zvikanzi handina kuvarowa mari ngavakomborere nekuzviepera zvikanzi kuropa riri pahenda pambuyavo nepanero zvikanzi vari kuzviepera anongosvika pamba pavo kwabva chimbodzi nemupurisa pera achibvambondikambama ndekwakuchinzi aiwa mbuya unoda kurapiwa topiwa wangu mapiritsi angu zvikanzi mochera kwarusape tanga munoenda kunyazura mondomangara nyaya osaenda kundoonekwa nadhokota kwarusape yanga yafriday zvaingori musi wa 14 December gore rapera 14 December vakazouya hanzvadzi yangu ndiyo yakazoti nyaya iyi ndakuendesa matara hanzvadzi yangu abva tazoenda kwashekwesa kwakunza kuno haina kumapurisa haana kuendesa kweyo mapurisa akamusunga inini ndabva kuno chishanu manhero acho wakatibva wamuburitsa ari kuita nyimbi kuti mukwambo wenyu haisati yapera kutongo akabva hakuna vakomurelisi kukoti wakamuburitsa haisati yatonga koti haisati yaenda asi in the process vakati vari in process yekuenda kukoti last week ndaenda kunyadzira mapurisa inde vari kuinono tine kuchikogore saka makauya kwasherukwedza I think inoda kuitwa full inoda kuitwa high inoda kutobhotera vanobhadhara criminal asusu taitozogura yabva zvakanaka kuti ndingakukanganisira munyaya pana ishe unonzi ishe anikowo chikadzi wakobva waiti pamba wazvindiwo ndiwo pane nyaya yawakamotaura nenyaya yemapurisa epanyosu haasi kutora nyaya right ouya futi imwe nyaya yakamboitika kusaidi rekujeri yevakomana handina kuiona mafambiro ayo zvayakaita izvi handina kuiona nekuti ndakambosaenza chipurisa saka ndichinyatsoona hamufolo apo yemapurisa epanyazuna inini ondirisapoti ndakambobata munhu akabva 2 beds dzemagwere neredio neinveta kwakuita investigation ndichikuona ndichipurisa ndichikwanisa ndakabva ndabata inveta indaiziva kala kwatoona munhu ari kutoitengesa padangiriko paya pakutoso kutotengesa redio yaitotiyaitotenga ukatobata koti atotengesa inveta iyi saka ndakanyevera mapurisa akabata asi akaregera
hazvina kubuda mushe exit yatsoti uyu munhu aba uyu so akaenda nanhasi panoda kuti tinyore tsamba kaneyo yecomplain asi yevanyazura vanyazura aini hangu maissues iyayo muchitipa maexample iyo adai mamuineyo taibva tapota maexample iyayo izvozvi izvi paishembere baba pakarohwa mukadzi ane pamiri nekurohwa akarohwa akadini akauya kuhospitari asika mazina ari kuzengedzeka akatosununga ari kuhospitari yekurohwa mukomana wacho achibva atorwa ibva asunga iye zvino zvakabuda nezuro kwakuona mudhudhudhu uchikwira unaizo hamene umwe munhu akaatakura mudhudhudhu wemupurisa aida kundomupa samoni asi wakamuburitsa munhu akapara mhosva yakadaro vanoburitsa mamajor street havasiri kana mapurisa aita basa ravo waunza pamajor street mapurisa atiblame mapurisa andapuwa free day but iyo kana vasati vaendesa mumamajor street manje kuti iende kukota Toda kuonekwa payafira kuti inenge yafira papi amusori handiri kuti yati yafa hayo because pandakaenda ndefamira dzine weeks ago pane mapepa rakaendako kwakunyazura medical report yakanga isina kudhindwa nehospital saka ndakaritora ndikandorisiya last week yakadhindwa saka nyaya chaudini yakutanga kufamba nayo saka conduct yemapurisa acho this week ndakangoti tikatabva kunongo ndakuchizvipushwa futi saka isusu tichaita kuti wazive kuti yako kuti mai avo vakauya kuripota nyaya yavo asi tairifeya back pamudzi mapurisa kuti tinozoitonga mainvestigations adi apera handiti wodrafta tsamba iyoyo tosainira kuti mai avo anonzani anga auya aine nyaya yake asi isusu tamurifera back kuti munge muchishanda nayo taikumbirawo kuti ikasike kufamba kuita kuti justice inge ichidi ichiitwa nekuti hatingaibati kuiri ngaitange yambopedza kumapurisa nekuti icriminal inotoendesa moziva nhau dzerepi kunyanya dzekusvira chemberezi inhau yekuti inotoendesa kana ma9-10 years kujeri saka anofanira kuti aende chii kujeri zvapaa paine exhibit yeropa rikatoonekwa ropa iroro and vanofanira kuti zvitodii mapurisa aifanira akatozvirekodha kuti wakatoona manesi achirekodha kuti akatoona ropa and so saka ndo zvatingakubatsirei ipapo nekuti ichiri criminal hatibvumirwe kuti tidzitonge nhau dzerepi asi dzepfuma manje ndo yatinochiti todi yopinda ari kukuti mapfuma ndiyaninga achiuya aclaime pfuma iyo tokubatsira netsamba yekuti pamunoenda kumapurisa kuti wazive kuti yaye wakasike kuextra wodrafta iyo tsamba yai inde inazo rimwe saunga ndipo samwe racho